Mazimbabwe terera izvi. Makadi makadi kwese kwa muru mati mana enyika. Terera izvi kubuda kwese kubvira kusadak. Muchitarisa nezvikuitika pamusha mwedu mumusha. Arikuenderera mberi achapoinda vanhu achipromota masoja. Zvese zvaari kuita izvizvi habvumirwe munhu uyu asi president of that country. Habvumirwe zvese zvaari kuita, zvese zvaari kuita. He is not the president of Zimbabwe. Emerson Mnangagwa is not. Kutaterere zvikutorwa nepasi rese, nzeve dzameno dzakaenda kupidzi. Amene kuti nzeve dzake dzakaenda kupi munhu iyeyu. Ndekupi kwaenda kusvika nesu achititora senhapwa dzake, achitishaisa rugare munyika yedu munhu iyeyu. Ahana chano minawu. Arikutya zvese izvi kuti aende kumaelection haakudiwaya. Zvino apa unotopinda apa pamaelection apa. Tobva takugurai zvekuti hatidi kumbonzwa nezvezano 40. Taneta nemi. Hamuna kuenda kuzvikoro imi hamuzive. Vari yezvinhu zvese zvatiri kutaura usiku nemasikati zvamuri kuparadza. Time ya muri kutora ese muchikakaritsa nai time yekuti dai Zimbabwe rikanzira kuenda mumaelection. Hurumende nyuwani kuwani. Amuterere hamuna kuenda kuchikora munhu makaita sei. Munozvichinja sei vana veZimbabwe vari kuti kwete. Hatichadi nezvenyu. Nasi unotakudzwa imi vamwe vacho imi muri kubowa manje nechikamanizimu chamuri kuitirwa naEmerson manje. Kuzana ikoko maakubowa nacho. Matenda ese nevanhu vese vari kuapoindwa vavai vese. Zvino imi ndimunofanira kurovera maoko manje totanga tabatana manje. Tinotofanira kutanga tabatana nemi manje. Kuti mbombo iyi ndiyachienda uyu Emerson ndiane trouble yese. Ndopa zvinoperera ipapo kubva kwa Emerson. Ndiane chaos yese iri kuitika munyika yese. You name it. Nekwami ikoko. Kuti muswere nenzara ndiye iko. Nekuporisi ikoko ndiye iyu. Zvese zvaari kuita izvi ndizvo zvokubata Zimbabwe chibharo. Population isinei newe isingakude. Who are you iwe munyika medu iwe? Ndiwani iwe? Waneta mani vanewo Zimbabwe mani iwe munhu iwe? Mese muri kuteerera zvese zvaanotaura it's all fake. Nezvanhu zvake zvese zvaari kuapoinda izvo. It's all fact. New Zimbabwe ma MPs hamuri kuona ari kunzi ma MPs vamwe vacho havapindemo. Havapindemo kana election yaikuitwa free and fair. Ndizve chibharo zvese izvi. It's all fact. Tinoti nyika yende paino mwana wese avhote zvisina kuchidziwa. Mwana wese apinde muindependence asina kumbopinda since 1980 vachiuya nazvava. Hakuna zvinopfuura izvozvo. Wherever you are mwana weZimbabwe tinoda proper independence yekuti unotaura zvaunoda. Hakuna anokuteera kupa. Hatikumbozviona zvakauya nevanhu. Kuti svike patasvika apa zvitarisei.
Tuwai chukutambura ni mwadzwa na singadaya. Avazi genuine ka. Makriminari ka. Ne umondi jese. That's why they don't want to go. Munoza, Goyoga, nor I'm going to get some that Chapro John Garepa Bochi. As is a Bobokai Choru Garepa Bochi, you are minority. Saka history not that is a good minority. I am Bofaka Tonga majority. Can I minority in Kutonga in again who sing a check? Damurosho Magai. Akuna urumende inombo umga ni minority. You are minority in our country. We. Ma demanja every system. Amusku zona. Da amuna kuenda kuchikoro. Tukutore zua rega rega kuti demanja amuna kukonzra kunyika yaka kura. It's all bullshit. Kukundi wa clean government. Ino sato kwa ni muridzi we Zimbabwe. Muridzi we Zimbabwe. Ndiyani mwana we Zimbabwe uyu. Ndiyani chusa za harikuda uyu. Then we start from there. Not ma rubbish esa tukunzwa. Akuna kwa zino mbenda. Zino kwenda iko. Kukutora usiku na maskati Emerson. So also not a professor, which has professor chat. There's no way out. Which are talking about professor chat. Nigga, I ain't good to quit. We are tired of you. 43 years, Zigunye Peru, Jutora Maria, Nigga, Mujibaka, my bedroom, and it's in bad snow and Norara. I tell you, Monsqua. Man, no, you confuse my few individuals. These are poor animals. They need to. Kupengura kuzanika. Zisina ane choka kumashuru kuti. Iyo nika yamuru di Zimbabwe. Zimbabwe yasara nechi. Chicha yasara nacho. Flag jet. Nika zisina kana currency. Nika inema hospitals. Ariku damage avari dziwe Zimbabwe. Ika ya kutuponda varizwe Zimbabwe kai. Isina mvura majeri, isina chi. Maka demenja jese. Mchiza suske skafa munguro. Ndochi skafa, rana ekonomiyo. Atijati kubozona zweze skafa munguro. So bullshit. Enane skafa chako kumusha kwako kurira Zambia. That Nathan away with my son, man, for check.